Makadi muri Zimbabwe kusangana zvakare kwatiri kuita pano pachirongwa pa JCTV Africa nepa Sly Media. Tiri muno mugomo tiri kuno kunzvimbo yekuVenice yatanga tine nyaya yatanga chiteera nyaya yekushayikwa kwemwanakomana anonzi Langton Jr. uyo akashayikwa musi wa 12 February mugore rino iri. Nyaya tinayo panapa tine maprofita zvakare nemasvikiro vari panapa vanga vachiedza kubata basa rekuti mwana adzoke kuvabereki vake. Saka ndoda kuti vangotitsanangurira kuti process yataita panapa yakamira sei uyezve tave papi kuitira kuti mhuri yeZimbabwe mamakamirira muchiti toda kuona mwana. Saka da kukuudzai kuti urongwa hwafamba sei. Saka ndichatanga ndataura naMambo tozonzwa kubva kuna vaprofita vachitiudzawo divi ravo kuti zvakamira sei. Samanyanga makadi kuchipo Samanyanga makadi weni. Right. Mungatitsanangurirawo kuti urongwa hwanga uri panapa hwafamba sei. Urongwa hwuri pano hwafamba zvakanaka. Alright. Sechinhu changojumikana. Zvechinhu chakagaiswa chaiswawo nemuvengi wakaisawo simba rake. Saka nokujumika kwangoita vanhu apa basa rashandwa zvoratidza kuti deva pane gadziro yavakanga vapiwa nguva yakati rebei zvaide zvaita zuva ranhasi. Alright. Chiitiko chekushayikwa kwemwana ichi ndechekutanga here kuitika mudunhu rino iri kana kuti zvaanenge zvichiitika? Pakushayikwa kwemwana uyu ungaita wechinhamba 3 mumatunhu edu asi vamwe ava 2 tiri vanhu tanga tisingaziviswi. Takazoziviswa nyaya inokuda kweiye yuyu ndopatakaziva kuti kuna vamwe 2 vakamboshayikwa iye ndo wechitatu. Alright. Mune matanho api amakambotora mushure mekunge kwanzi kwashayikwa vanhu uyezve nechiitiko chaitika nhasi ndezvipi zvinhu zvamadzidza sedunhu? Tadzidziswa nekushayikwa kwaJunior Muguti kuti kana naivo vagariwo futi vakuziva kuti kana tikange tawana chinhu chiduku hatichiti chiduku tinofanira kuzivisa masabhuku namadzishe. Alright. Ndaona pano pachishanda maprofita vakasangana zvakare nemasvikiro. Chiitiko ichi chashanda sei? Sungawirirano yavo yanga yakamira sei? Sungano yavo yanga yakanaka nokuti vanga vachibvutirana kuti uyu akaona mumhepo chakati uyuwo kurumidza kugama umwe kuti vasaneta. Alright. Saka tibva panapa mhuri yeZimbabwe ingade kuziva kuti takuenda kupi, mwana ari papi, awanikwa here kana kuti haasati awanikwa ende zvakamira sei? Ratidziro nemavonero edu sokuona savanhu vasiri vemweya tisingaziviwo vemweya kuti vanga vachiona asi isu ratidziro yedu yatidzika kuti hayo mwana yezu naakuwanikwa nokuti taapa nzvimbo yacho chaiye akashayikira. Alright. Tinotenda mukahuru nemashoko enyu. Ndakuchitaura na madzibaba Aaron avo vanga vachitungamira pamwe chete nemaprofita nyaya idzi. Vatitsanangurirawo kuti kudivi remweya zvafamba sei uyezve mhuri yeZimbabwe vanoudzawo kuti kudii pamusoro penyaya. Madzibaba makadii? Tiripo edu makadiwo mutauri wenawo. Alright. Mungatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe yanga ichiona chiitiko ichi kuti zvafamba sei nhasi uyezve tave papi ende tiri kubva panapa tichienda kumberi zvakamira sei? Tisingapedzi nguva tina baba Andrea ndo vanova vakatanga nenyaya iyi. Ndobva vaunganidza vanhu vakati tine mutambo watinawo kutsvaga Junior ndobva vatidaidzawo. Zvisinei zuva ranezuro takanga tine ana amai vaisvikirwa masvikiro nevamwewo sekushedzwa kwatakaitwa naMambo kuti uyai neuwandu vaprofita vedunhu nemasvikiro edunhu kuti tizoonerana pamwe chete. Saka takararira usiku hwanezuro tichitsvaga chifembo chakanaka chegwara rekuziva kuti mwana akaendepi. Asi zvisinei chifembo chegwara chikavapo tine muratidziro wokuziva kuti nzvimbo yatasvika inenge ndiyo nekuti zvakanga zvaprofitwa. Zvinzi iro rino gomo ndo gomo rine mukondriji yakarikomba, gomo rine chikwangwani, saka ndiro gomo ratiri. Saka tine chivimbo pachiitiko chaitika nhasi kuti mangwana kana kuti zuva riri kuzoteera tichange tiine kukwana kwakakwana kana kuti kubata kwakakwana pamusoro paJunior Langton nekuti mwana ari kutishungurudza kusavapo kwake. Saka isusu savaprofita tine dingindira rekuti nemasvikiro edu enzvimbo tiwane mwana, hatisi kutsvaga mazita
asi tiri kutsvaga mwana junior kuti tizviratidze pamusoro penzvimbo ino uye Ishe vafaro nokubata kwevaprofita nemasvikiro edunhu ravo. Alright. Isusu vanhu vazhinji vanenge vasingazivi zvinhu zvemweya, munganyatsovatsanangurira kuti iye zvino izvi mave pachidanho chipi chekuti mwana awanikwe, uyezve kupinda kwaakaita munzvimbo yatiri ino zvakafamba sei? Zvakanaka, tingangotsanangura chidimbo chepatiri. Alright. Zvemafambiro ekupinda kwemwana munzvimbo yatiri tingatongoti yatove secret yedu kudzamara abuda, ndopatichazonyatsotsanangurira mafambiro azvakaita, noti izvezvizvi tingatotaura tikataura zvisiri ndizvo. Saka zvatingangotaura isusu ndezvekuti tiri mudanho retatu kufambira nyaya ya Junior Langton, asi tiri kuimba kuti mudanho rechina tichange tiri vakundi, ndo mashoko atingave nawo. Alright. Mune zvimwe here zviri padundu renyu zvamunofungidzira kuti mhuri yeZimbabwe ingade kuziva pamusoro penyaya iyi, vanenge vane shuviro, vazhinji vane shuviro yekuti dai mwana awanikwa, mashoko enyu kwavari ndeyekuti kudii? Mashoko atinawo kuvana veZimbabwe, isusu tiri vaprofiti veZimbabwe, tine chivimbo chekuti hatikusiyi muchichema, uye zvamuzosuwa kwemazuva akawanda isi tiripo. Tichazviratidza sekutoti idanho ratakapiwa naMwari kwete nemunhu, uyezve tine mufaro wokuti nemasvikiro ese ari kubvuma kuti ichokwadi tine danho raMwari, namambo vari kutitendera kuti kurwa imomo vanenge vakatiisira maziso. Saka tine mashoko ekuti vana veZimbabwe nyararai kuchema, tichange takamira nemi kudzamara umbo hwemwana waapachena. Alright. Aiwa, tinoda kutenda ndibvunzwa kuna admin, mune chekutaura here pamusoro penyaya iyi tichipedza zvandisina kubvunza zvamuda kuudzawo mhuri yeZimbabwe yakatarisira? Ndinotenda zvikuru nebasa rashandwa pano, asi ndanchikumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuti kune vaya vanozviwa kuti ini ndakazvipira kuna Mwari, uchizviwa uya utibatsire. Namba dzangu dzefoni dzinoti 07143 61 410. Ndichadzokoredzazve zvakare, namba dzangu dzefoni dzinoti 07143 61 410. Ndapota mhuri yeZimbabwe, anozvinzwa nemunamato, anozvinzwa sesvikiro, uyai tibatsirane tichenesewo dunhu redu, nokuti taomerwawo tiriteka mazvita. Alright. Tinotenda. Ndingoda vamuguti vave vachipendera. Right. Vamuguti, basa raitwa panapa, mune mashoko here amunawo amuda kupa kumhuri yeZimbabwe pamusoro pebasa raitwa panapa? Ongo. Pamusoro emhuri yeZimbabwe. Pamusoro emhuri yeZimbabwe, ini ndinoda kupa kutenda kune vabata basa, nokuti basa ravabata ibasa ratine nguva refu tichinyangira kuti tisvike pakuti tizosvika pane zvazoitwa zuva ranhasi. Ndavimba kuti varume ava vagwa mugwiro wandisina kutarisira. Saka ndinoda kutenda vemasvikiro, ndigotenda maprofita vanga vachibata basa, ndigotenda changamire mambo, nekuti kusvika panguva ino changamire vari musango vachitopindawo mubako imomo vachiona zviri kuitiwa. Tagutsikana kuti nzira yedu yakavhara, inoda kusunungurwa kuti tisvike kunoda kundosvikwa. Saka semhuri yeZimbabwe ndinoda kuti muteverewo nyaya yataurwa namambo kuti tinodawo vabatsiri. Saka tichidawo vabatsiri, zvinhu zvataridza kuti idambudziko renyika, idambudziko rinosuwisa, riri dambudziko zvakare rinotarisirwa kuti munhu wese anoda kunzwa kuti zvafamba sei, nokuti hakusi kuguma kwedambudziko reminana yakadai. Saka ndinoda kutenda mhuri yeZimbabwe kuti vane chokuita, kana vane madhora ngatikwanisewo kuti kandirawo
handizivi kuti nyaya yedu inoperera papi, sokuti izvo tiri musango ini kubva patichaikwa mwana ndanga ndisina nzira yekuti ndibudewo kutsvaka mari kana dhora kana chii. Saka ndiri munhu ari kurarama nekungobatsirwa. Saka ndiri kukumbira kuti mhuri yeZimbabwe vanenge vaikasunungukawo kubatsira vanobata veSly Media votibatawo motibatsirawo. Saka kutibatsira kuchavepo kana vane mari vane nzira dzimwe dzevavanoziva munenge muchingobatawo veSly Media vachitibata vachitizivisa. Ndatenda hangu.